Makadiko ruzhinji rweZimbabwe, kumatimana ese enyika yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare inini Mbuya Bhalengu ndiri muchidzidzo chenyaya dzinonetsa kuvazukuru vane mibvunzo yakawanda yavasingagone kupindurwa, uye vazhinji vakuita zvinhu zvinozova zvinokanganisa matare avo kana zvipo zvavo vachinzi vane shavire njuzu. Saka nhasi muchirongwa chino chespiritual highway ndauya kuzokupandirai vazukuru kuti ndikudzidzisei kuti zvinombofamba seiko kana munhu achinzi atorwa nenjuzu. Kana munhu achinzi atorwa nenjuzu, pane zvinoitika. Hasi vanhu vese vanotorwa nenjuzu, asi kune dzinza remakombwe anonzi vana dembetembe vanonaisa mvura, ndivo vane matare ekutorwa nemvura. Kozoita dzimwe njuzu dzakauya nevapambepfumi dzinobva kuMediterranean Sea, idzodzo dzinana Keira, dzine mazita iwayo echirungu, hadzinei nekurapa. Injuzu dzemabhizinesi, dzemafaro, dzemakereke, dzinoporofita. Kozoita idzi dzine tsungunu dzedziva, dzine mhondoro yekuti ukapinda mudziva kana kuti kumakope unorota mashato, ndidzo dzine mweya wehwaro unoti ukapinda mumvura unotorwa nenjuzu. Kazhinji kana kuti munhu achinzi atorwa nenjuzu, hautombozivi kuti waakutorwa nenjuzu, nekuti unoenda chiri chamupupuri, kunouya chamupupuri. Kana chauya chamupupuri, iwewo wotorwa, unoita kunge uri kudhonzewa asi uchienda kubako. Wasvika ikoko kubako, kune zvimwe zvakawanda zvinoitika, sekudzidziswa. Kune kudzidziswa chakunongoda kuteerera. Vamunozonzwa zvichinzi aiwa vadzoka vaine mabesu ane chekuita nemambava ehove, ivavo ndo vanenge vari stubborn pachingezi, kana kuti vasingateerere mitemo yeko. Asi kana uri munhu anenge achiteerera mitemo yavo yekudzidzira mishonga, kuzvininipisa, unenge uchidzidziswa urapwa, kubviswa kwematare, kubviswa kwemhepo, kubviswa kweurombwa, zvese izvozvo unenge uchizvidzidzisa. Saka kune vazukuru vaakufamba nhasi uno vachinzi aiwa iwe une shavire njuzu usasvike kumvura, vomba vatya kufamba nepane mvura. Handizvoba. Chokwadi chiripo ndechekuti kune njuzu dzakasiyana. Saka ukange wapinda mudare, unofanira kunge uchiziva kuti njuzu yako ndiyepi, nekuti kune dzimwe njuzu dzinongonokumbirirwa mudziva nembiya nehurungudo kuti utambidzwe mishonga yako. Sezvandinoita inini mukati medare rangu. Mukati medare rangu munhu akauya nedambudziko, inini ndinopuhwa, ndinoroteswa mushonga. Kana ndaroteswa mushonga, ndine makumbiriro andinoita ekuti ndikange ndaenda kudziva, ndinoenda nembiya yangu nehurungudo, ndopinda mumvura, ndosiya. Kana ndanzi ndidzoke mangwana, ndinowana mbiya yangu iya yakazadzwa mitombo. Ndiwo zvemakumbirirwa anoitwa kana kuine mhondoro dziya dzedziva dzine chekuita nekupa mari kana kuti nekupa goridhe. Vazhinji pese pane goridhe unozopaona pane mvura kumberi, kureva kuti paita njuzu inopa mari. Saka njuzu idzodzo dzine makumbirirwa adzinoita. Nhau dziripo ndedzekuti nhau idzodzi dzenjuzu dzekunana Mediterranean Sea inhau yakaitika makare kuma 1965. Kuma 1965 isusu takange tiine magariro edu atanga tichiita, magariro edu ekuti tanganga tichipfeka nhembe tisina chatinacho, tichiti kudya kwedu tainowana pamuchakata, tichiwana paine sadza nemitakura nemavave, vanhu vodya vofara. Asi nhau yakaitika ndeyekuti pakauya vapambepfumi vachibva, ndivo vane njuzu dzakabuda muIndian Ocean dzichiporofita chikuno kuAfrica kuti kune
negoridhe nediamond pavakashipa vachiuya nezvikepe zvavo vachiuya kunyika kunyanya ino yeZimbabwe. Saka pavakasvika mukati menyika dzino dzedu ndipo pavakasvika hebva vasipopfimba vanasikana vedu vachiitira kuti vavabvunze sikireti yeugaro hwedu. Mukupfimbwa kwaita vanasikana vedu ndopavaizorivhila sikireti yedu voti isusu goridhe redu rinogara mubako, kudya kwedu pamuchakata tinokumbirira zvakadai. Saka ipapo ndopavaizopedzisira vadanana nevangezi ava. Kana vachinge vadanana nevangezi kwaizoita vana. Kana vaita vana nekuti isusu kurudzi rwedu tinoti midzimu yaamai inotera mbereko. Ndipo pamaizoona kwaberekwa vana vedu isusu vazukuru vedu vanenge vaberekwa nevarungu, zvichiroreva kuti njuzu iya yatera midzimu yekwaamai. Ndopamunonzwa zvonzi aiwa njuzu idzi dzadaidzwa nemachembere. Zvareva chete kuti machembere ndiwo abereka ushwe, ndiwo abereka vana vazononyengwa nevangezi vauya neMediterranean Sea. Saka ndopamunonzwa tichiti idzi dzakauya dzakadai. Koita njuzu dzedu isusu dzinanatsungunu nedziva dzanamwaera dzakange dzichinanika madziva, dzakange dzichiridza ngoma kunze kunoedza, ndidzo dzaitora vana. Kana vatora vana pobikwa doro, porara pachiridzwa mbira. Kana paridzwa mbira mwana obudaka poitwa magonera. Kana paitwa magonera chirakaranga chichiodedzwa wokumbira nzvimbo. Kana mwana achinge abuda obikwa nemakoma, kana abikwa nemakoma otanga urara. Ndidzo njuzu dzakadai tinadzo dzedu. Saka paita mitsauko miviri kuti isusu takange tiine dzedu dzetsungunu nedzanamwaera, asi idzo dzana rutate ndidzo dzakabva nemhiri kwemakungwa kana kuti kumhiri kwanyanza. Maporofita anoshandisa njuzu nekuti chiporofita chese chinotaurwa nenjuzu. Chiporofita chikuru chakadzamadzama chinotaurwa nenjuzu, asi chataurwa nenjuzu chete dzinozenge dzabatana nemudzimu wemukati memusha. Nekuti mukati memusha kana makange muine svikiro kana gombwe ndiro rinochiriwa nemadzisahwira aya enziva. Kana asahwira vabatana negombwe kana kuti nesvikiro kana kuti nemudzimu wemukati memusha, ndizvo zvaakupa chiporofita. Vazhinji vanoshanda nenjuzu, vazhinji vanoshanda nenjuzu ndodzinoprofita. Ndodzinoprofita. Hakuna chiporofita chisingashande nenjuzu. Ndosaka nemuchizoona mumakereke mavo vachiisa madheko micheka yenjuzu yavanenge vakaisa kuti vaone mwenje utambanuke. Vamwe vachishanda nemudzimu yavo ndo vakawanda ivavo. Uriko nekuti iye Jehovha musika vanhu, ndosaka vachimuti mudzimu unoira. Kukereke utoriko mudzimu, ndosaka nevachiti mudzimu unoera. Nekuti isusu kare hatina kunge tichidzinga midzimu yedu, asi chete inzira mbiri dzinenge imwe chete dzavanoda kupatsanurana. Nekuti isusu kana tichikumbira, isusu chete tinokumbira tiri kuvadzimu vedu nekuti tinotanga kuti vadzimu vedu vatireverere kuna musika vanhu. Asi tese tinoziva kuti kuna musika vanhu. Chinozosiyana chete kumakereke ndechekuti ivo vanoti hakuna midzimu kuna Jesu Kristu, asi ipo pakutanga Jesu Kristu akatoberekwa naMaria kureva kuti vaida kufananidza mufananidzo wekuti anza akaberekwawo nedzinza rake. Kana ivo mushoko raMwari kunonzonzi akadzokera kunotora dzinza rake, kodai anga asina dzinza rake aigoteera. Kureva kuti tese tine dzinza, tese tine midzimu yedu, tese tinokumbira kuna musika vanhu nekuti ndiye aingokumbirwa atinaisa mvura achipa chikafu. Kana tichiti nhau dzinodeidzwa nemudzimu hadzigare dziriko nekuti masawira anotodeedzwa mukati memusha kuti huyai mutibatsiro ana asawira. Nekuti mudzimu kana mumwe mudzimu unogona kubuda, asi mudzimu wabuda pamunhu unenge uri mudzimu wekungochengeta mhuri chete zvisinei nekurapa, asi uchingochengeta mhuri chete. Koita anonzi makombwi aya ndo anoenda musango achinochera mishonga, hazvinei nekutsvaga mudzuzu idzo. Koitawo svikiro ndo rinotaura kuti nharaunda inoda kuita mhezi, kuchauya nzara, kuchauya zvirwere, rinogara zvaro riri musango, harinei nenjuzu iyi.
asi njuzu idzodzo ndo masahwira anodedzwa nedzimu remumusha kuti ana asahwira uye ikandimi varidzi vesiruvhera nendarama tichibatana kuitira kana kuti mudzimu ukabuda iyo homwe inogara mudzimu inoda kakudya. Ndo panouya njuzu dziya. Njuzu ndo zvandareva kuti dzinogona kunge dziri dzakauya nevangezi nekuti vangezi vachiuya vakauya kuzopamba. Saka dzinogona kungopinda pachipo ichocho chinogona kungoita kana pamwanasikana. Asi pakuzokanganiswa kuti zvinhu zvibude hwaro kwazvo kana kuti zvibude maringe nemanake zvaakuda kuzikanwa kuti njuzu yako ndiye mhiri kwemakungwa ndiye joy here, ndiye bhizinesi here, ndiye chiporofita here, nekuti zvinosiyana. Idzi dzekurapa idzi unoenda padziva nesadza rezviyo nemavave ako kuchinopuhwa mushonga. Kana wanzi warotiswa mushonga wako unotora mamba kwedza hauende wakabata maoko, unoendaone sadza rezviyo nemapfunde machena nezai rako jena nezviwitsi kuitira kuti ndokudya kwavo newaini. Asi idzi dzemhiri kwemakungwa idzi unongogeza zvako nesipo yako yelaxi mukaka wako hazvinei nesadza rezviyo. Saka ndipo pari kuzokanganisira vana kuti kana iye anogona kunzi naasahwira aiwa iwe une njuzu havachatsanangurira mwana kuti njuzu yako inorapa here kana kuti ndiye business kana kuti ndiye kudya zvinonaka. Kune dzimwe dzisinei nekurapa dzisingatomboroteswe mushonga dzisingatombozive mushonga dzinoda kufara dzinoita mabhizinesi dzinorota mabhizinesi dzinorota pane diamond negold. Hakusi kuti njuzu inoita zvechihure. Asi nhau iripo ndiye kuti shavi reuvhimi rikange riri shavi uvhimi hunenge uchinzi munhu apinde musango kana apinda musango onovhima ouya nemhuka harangadzopururudza mupururu vana vogara dehwe vachigarira kuti baba vari kuvhima. Asi nekuda kwemhepo iya yegwambe yandinogarotaura kuti kune mhepo yegwape yebvuri inoteera vanhu inopa jambwa munyama ndiyo inogona kunamira pashavi reuvhimi. Kana richinge ranamira kudaro munhu uya akuita shavi mupepereki. Kana iyo njuzu kune njuzu dzinorapa asi dzinoteerwawo negwape. Gwape iri rikanoteera nebvuri munhu uya anoita njuzu mupepereki nekuti idzo dzagara dzinoshava. Saka dzangoshava nevarume vese vese. Saka zvaakuda kuti munhu atanga abviswa mhepo. Kana abviswa mhepo osara nenjuzu inenge iri pachena inenge ine ubatsiri dzinogara dziripo nekuti paunokura uchionekwa uchikura unenge watoonekwa zvipo mukati medzinza. Mune vanhu vakanoromba kana vanoromba voshandisa chipo chako kuti mwana nhingi ane chipo chakadai wobva iwe usati wakuziya wotorerwa zita rako roendeswa kana kumakuva kana kuti rotorwa bvuri rako wotorerwa mvuri uchifamba wonogadzirwa ndopa wakuteerwa nemhepo yezvikwambo nemhepo inokuteera nemhepo yebvuri. Munhu achitanga kupinda mudare usati wamupa gwenzi kana kuti usati waita unomupa dare kana watanga wamupa dare uchipedza kumupa dare chekutanga kubviswa mhepo unofanira kutanga waona kuti mudare mabuda mhepo yei nekuti kune mhepo dzinokwana kuita nhatu. Idzodzo mhepo idzodzo ndo dzinonetsa nekuti ndo mhepo. Kune mhepo yebvuri inoye vanhu vanoenda kumakuva vonomutsa mushakabvu kuti amukire vana vake kana kuti amukire dzinza rake kana kuti amukire hama dzake. Kwoita mhepo yepiri inonetsa yevanhu vakanoromba chinhu chavanogara nacho chinonzi chikwambo chinoramba chichitarira upenyu hwemunhu chinokondrora kana kuti chinogara chichisunga upenyu hwevanhu. Kwoita mhepo yetatu ndo mhepo yemamvemve mhepo yenharaunda yekuti munhu anongopomerwa mhosva dzaasingazivi inova inonwisa vana musombodhiya vana vachigara vachidhakwa vasisateerere vabereki. Kwoita mhepo yechina ndiyo mhepo yakaipisisa. Iyoyo ndo mhepo yakaipisisa nekuti ndiyo mhepo inovhara zvinhu zvese inonzi pachingezi mweya wemonitoring spirit, mweya unoronda, mweya wanamuronda tsimba unoteera pese
pese paunenge uri uchiona kuti uri kudyei, uri kufonerwa nani, uri kuita sei, ndopekuti mwana kana kuri kubasa haporomotwe, kana akaitawo dhiri rake rinenge richimuda mari, munhu anofuma achinja. Kana aine mukomana ari kumuporomisa, haasvitse zuva riya rekuroorwa rachinja, ane munhu wake waari kudana naye anomupa kana tumasenzi, munhu yaanongoerekana achinja. Ndiwo mweya wakaipisisa. Saka kana munhu achinge apinda mudare, chekutanga kubvisa mhepo ina idzi. Kana wabvisa mhepo ina, chipo chinobva chabuda. Ndo patinobvunza kana iri njuzu ichinge iripo inobva yabuda, kana riri gombwe riripo rinobva rabuda, kana uri mudzimu uripo unobva wabuda. Takuchikumbira zvino kuti aiwaka izvi zvabuda zvabudira masahwira, asi tochiita sango kunotenda. Kana tatenda odzokera kudzinza rake kunovazivisa, ndo pamunozomona pachibikwa doro. Asi nhamo iripo izvozvi kuvazukuru, rungoona abika kadoro kake zvisina hama, aiti ndine chivanhu changu zvisina hama, zvinopedzisira futi zvaakukonzeresa matambudziko. Nekuti dzimwe nguva wabika doro wega, iwo wabikira chikwambo chiri mukati memusha, watochipembedza. Asi tinoti tangai vazukuru mabviswa mhepo. Kana mabviswa mhepo, moziva kuti handisisina mweya wegwambo uri kunditeera, kana mweya webvuri uri kunditeera. Nekuti unogona kubika doro rako wega, iwe woti aiwa inini izvi ndazvigona, asi usingazivi kuti uri kutoreverera zvinhu zvemushakabvu zvisina ngozi dziri mukati memusha. Aiwa, isusu venjuzu hatishandise hakata. Isusu venjuzu hatishandise hakata. Nekuti hakata isusu chatinodzirambira, hakata dzimwe dzacho vanorova hakata vachisa pasi vanopedzisira vakuwedzera kana kuda kunoshandisa makona, nekuti ukarwara unodzibata sei hakata dzacho. Isusu kana mudzimu uri wechokwadi, wakatumwa uri mhondoro inopinda mumvura ichinopuhwa makwenzi ichirayirwa kufamba kwemasango, unopuhwa zvinhu zvako zvakachena. Saka muzukuru akapinda mudare anosvika ogara. Kana achinge agara, iwewe mudzimu ndo unosvika. Kana wasvika womupandira rinonzi dare kuti avinge ichi chaari kuda, zvinhu zvake zviri kufamba sei, zvakatangira papi uye zvichazoperera papi, ndo anonzi matare. Saka kana munhu achinge apinda mudare, achinge audzwa nhoroondo yake pazvakatangira nekwazvichazoenda, ndipo patinozodzoka kune muzukuru toti anodei, iye ndiye anotaura zvaanoda. Mumwe anongoda dare chete, haadi kubatsirwa ipapo. Mumwe ndiye anoti aiwa kamuchemberi, zvataurwa mudare kuti ndine bvuri, chindibvisai bvuri riya. Kana kuti aiwa ndine mhepo yechikwambo inoita kuti ndisaroorwe, chindibvisai bvuri riya. Aiwa inini ndinoda kuti ndigadzirirwe chivanhu changu chabuda ichi. Ndo patinozogadzira patataura paya kuti tinenge tobvisa gwambo iri, tobvisa chibvuri iri. Asi senge inini mudare rangu, chikuru chandinoita kutanga ndabvisa munhu mhepo. Kana ndabvisa mhepo munhu ogara manake. Vazhinji vekunze sekuti munhu anogara kana kunzvimbo yakaita saka mufananidzo wekusouth Africa kana kunana Mozambique, zvazhinji tinomuudza tsanangudzo dzake, tinomutaurira dare rake, kana kuti tinomupanda matare. Kana tamupanda matare, tozomuudza kuti iye sadunga munhu anofanira kuzosvikawo mukati medare. Kana asvika mudare, nekuti taudzwa padare rake kuti munhu uyu ari kuteerwa nechikwambo chinomuteera, hazvigone kuti tichachishandira pafoni. Tinenge taakuti ngaapinde mudare. Kana apinda mudare obviswa chikwambo chiya chinotoenda chichioneka chichitora zvinhu zvacho chichidzokera. Vazhinji vacho vamunozoona vatora zvikwambo izvozvo, kana kuti anenge achimuitira munhu iye zvinongodzokera kwaari. Mwana otogara zvakanaka, otopupura, inini zvinhu zvangu zvaakufamba, zvinhu zvangu zvaendeka, mushure mekunge mhepo iyoyo yabviswa. Aiwa ari pafoni zvinotinetsei, kusara kwetsanangudzo kana kuti dare. Asi dare chete harina charinobatisa muupenyu. Zvakafanana nekuti waudzwa chiporofita chekuti nhamba dzako i077, hazvishandi, nekuti zvinoshanda pamunhu kubatsirwa, kupitswa dambudziko riri pari, ogara zvakanaka. Nekuti nyange dai ndikakuudza nhamba dzako dzechitupa, nyange dai ndikakuudza zuva rawakaberekwa, iwe uchinetsekana nematambudziko, unetsekana nebvuri, hazvishandi, unongoramba uri dambudziko, mwana achitambudzika, vazukuru vachitambudzika. Asi zvinoda kuti aiwa wazvinzwa, asi wazvinzwa wochibviswa mhepo.
ukange wabviswa mhepo aiwa katinoti makorokoto wakugara rugare rwakanaka. Ini ndine vazukuru vagere zvakanaka, vagere zvakanaka, vanororwa, vanogara zvakanaka. Ini ukauya padare pangu ndinotoziva kuti uyu muzukuru munyowani nekuti anenge akasuruvara. Vanenge varipo vagara varipo vanogara vachifara nekuti zvinhu zvavo zvinoendeka. Umwe neumwe ane nzira yake inomufambira. Nekuti chikuru kubvisa mhepo inotarisa munhu kuti zvinhu zvake zvifambe zvakanaka. Nauyiripo vazukuru, ndichinopendera dzidziso yangu ndinoti iye zvino izvi kwaita madhuna mutuna ematare, mweya wamukira mumakumbo, angoromba anoti ndosvikirwa, angobata zvaabata anoti ndosvikirwa. Ndinoti fambai nematara anonzwa mhepo, fambai nematara anotera mhepo. Monzwa kuti mhepo yenyika inoti chi, mhepo yedziva inoti chi, mhepo yemusango inoti chi. Nekuti ukangoti dhuna mutuna nhasa apa unopedzisira wapedzisirwa wakanganisirwa, chipo chako chopedzisira futi chakukupa munyama. Nauye kuziva kuti uyu mucho ndoya ndinogara ndichitaura kuvazukuru kuti wapinda mudare, wapuwa dare rako. Pawapuwa dare apasipo paunoshandirwa. Unonzi dzokera unonzwa zvataurwa mudare. Unofanira kunopuwa makope dare iroro kuti ratambanuka ere. Kumakope unobva waudzwa uchiyambuka, kumakope unonzwa moyo wako uchisununguka, ukasvika padare recho kwadi unonzwa kusununguka, woziva kuti dare rangu ratambanudzika. Makope ngaauye kuziva kuti dare rauri kuenda iri rakachena. Asi ukangoti aiwa regai ndingofamba, aiwa unopedzisira wamuna taisireva. Wazorasiswa chipo chako changa chichikuchengeta kana upenyu hwako hwanga hwakanaka, wozoona watanga kuti aiwa ini mbuya ndakanzi aiwa nditenge maraisi, nditenge dhina, nditenge madrinks, wotenga mwana ozadza imba nekudya. Iko kumvura kunongodiwa zvinhu zvina chete, raisi, maswits nemupunga, zvatopera nehove chete. Ndizvozvo zvinodiwa nedziva kuti utambirwe. Izvi zvekuzoti mastrobheri chii, hakuna izvozvo kumadziva. Kumadziva ndaramba inini mhondoro yemvura, hakuna izvozvo kudyirwa kwanasawira kwekuda kukara. Saka vana ngavazive, vasadyirwe, zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka, zvinhu zvavo zviendeke. Vanotoonaka kuti aiwa kuzvida. Uye ukapinda mudare iyo idzidziso ndiri kuda kuita kuvazukuru vangu, vazukuru veZimbabwe, kuti kana wapinda mudare iwewe chirega kutungamirira munhu wedare. Hai inini mbuya ndine kwandakanzwa kuti ndine zvakati zvikati. Kwete muzukuru, mirira dare rikupandire, nekuti pamwe kwawakaudzwa ikoko wakaudzwa zvisiri izvo. Rega dare rikupandire kuti iwewe panyama yako, paropa rako panoda zvikati. Nekuti pamwe akakutaurira panyama achidowo nyama, nekuti kune kumwe unonzi mwana anonzi anotenga bhaketi rese renyama, njuzu hadzidi ropa, saka nyama inenge ichiendepi. Ngatiteerei hwaro hwechivanhu, tigare zvakanaka. We are Africans, we remain Africans. Mudzimu yedu iri muno muZimbabwe, ndimo mune mhondoro dzedu, ana mbuya nehana, nanasekuru Kaguvi naNarutete netsunguru dzedziva, ndizvo zvinobata nazvo nyaya dzedu kuna Musikavanhu. Saka tisachaudzire nekuti tine manake mukati meZimbabwe, takakomborerwa.